muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo masecrets nemaconfessions kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 58 years ekuberekwa. Ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndachinjawo makore angu because ndinotya kuti zvimwe kuda vamwe vanhu vanondiziva vanokwanisa kuzongonyumwa kuti ndiri kukupai nyaya kuti munge muchizoiverenga. Inyaya yekuti inokwanisa kuzotondipinza busy ndikazotosungwa ini ndanga ndakazvigarira hangu zvakanaka kunoku kuAmerica. Ndigere kunoku Mwari vakandiropafadza, vakandipa mudzimai, vakandipawo nevana zvekare mushure mekunge ndafuratira mudzimai uyo wandakasiya kuZimbabwe. Zviya zvekunzi kama, ndakaona kuti kama haitomboshandii zvachose because minamato yandaiitirwa neex-wife yangu mushure mekunge ndamusiya apo paakandifumura, ndakaita zvekutiza kaini pandakabva kuZim ndichizouya kunoku kuAmerica nekuda kwenyaya idzodzo dzekuti taipota tichicheka mabody parts evanhu then tobva tachizonotengesera imwe ng'anga idzi dzainge dzakawanda dzaita zvekutengesa zvekare kumbare ende vaita zvekugadzira futi vanhu avo vanoita zvekutengesa mumbare muya. Saka mudzimai wangu paakazozviziva kuti ndiko kwainge kuchibva mari yedu, akange asingachadi kuti ndirambe ndichimupa mari zvekare nekuendesa hama dzake kuzvikoro. Takambogara kwemakore achinditi siyai basa ramuri kuita otherwise tinozorambana. Saka ndinoona sekunge ainge ava neumwe munhu uyo waainge ofambidzana naye kumabasa kwake because akazongokaruka ava kutondikudza kuti nezvangu ainge asingachadi. Saka akaita sekunge ainge arwadziwa kuti tingosiyana tobva tangoita divorce. After the divorce ndo paakabva achizozama kuti ange achizondisungisa. Iniwo ndainge ndagara ndakatuudzwa nechekare neimwe ng'anga iyo yandaipota ndichibatsira, iyo ng'anga yainge iri yekumbare, yakandiudza zvose ndokubva ndachizotiza munyika ndikabva ndachizouya kunoku kwandinova ndiri kumhiri kwemakungwa kuAmerica. Saka kuti ndinge ndichizopinda munyaya idzodzo mukoma, nyaya yangu inotangira mutheatre yeimwe private clinic muHarare. Ndakange ndava nezvikwereti zvakawandisa mushure mekunge ndatenga imwe motikari yandakatenga iyi ndakaitenga kuSouth Africa ndokubva yachizokunzwa kuZimbabwe, asi tsano vandakatuma kuti vange vachinonditengera motikari havana kukwanisa kunyatsokuverifya. Motikari yainge ine maproblems iyoyo. Ndainge ndatenga Range Rover, saka chatainge tisina kuziva ndechekuti yainge ine yavanoti air suspension. Saka kana ikakaruka yadhakwa kuti unge uchizoigadzirisa, ende makore awo azvakaitika motikari idzodzo dzainge dzichiri shoma because pandakatenga Range Rover muZimbabwe tainge tingori vanhu 10 vainge vaine motikari idzodzo, kuburikidza nevanhu vakatiudza apo patainge tava kuimpota motikari kuti it was the 10th car that was being imported into Zim. Saka ndakange ndisina kwandaikwanisa kuti ndinge ndichiwana maparts nekukasira, uye zvekare muZimbabwe vana makanika vaigona kugadzira maRange Rover vainge vari vashoma because dzainge dziri motikari dzaiuya ari maautomatic only. Saka kutoti ndige ndichigadzirisa motikari yaitofanira kuti inge ichiendeswa kuSouth Africa kwayakabva kana kuti ndotenga maparts. Saka ndakabva ndakwereta mari apa ndainge ndiine kabusiness kangu kandainge ndiinako paside, zvinhu zvainge zvisingafambi zvakanaka because ikoko ndainge ndakatorawo mari. Mushure mekunge ndatora mari kubusiness then ndokubva ndachizoudza umwe wangu kuti I was going to replace that money but handina kukwanisa kuti ndige ndichizo replace mari nekukasika. Saka ndakabva
ndachizoti zano nderipi, ndipo pandakabva ndachizoaprocha imwe n'anga iyo yainge yakambondikumbira ichiti yainge ichida kuti ndinge ndichizoipa nzara. Ndikaibvunza kuti ko nzara dzemunhu munodzidii, dzemunhu anenge akafa? Ndo pandakabva ndaudzwa nasekuru ivavo kuti vainge vachida kudzishandisa kuti vange vachizopa mwe vamufundisi vainge vachangobva mukuvhura sangano ravo. Saka vainge vachida kushandisa nzara dzemunhu anenge akabva mukufa. Ndakadzokera kwaari ndokubva andiudza mudhara uya kuti nzara dzaainge achitsvaka kubva kwandiri ainge akatodziwana nechekare. Ndikamubvunza kuti ainge asina here zvimwe zvinhu zvaainge achida because ndainge ndiri panzara yemari. And I guess mukomana kuti kana zvinhu zvakanzi zvichangoitika zvinozongoitika, because ipapo mukoma mushure mekunge ndabva mukutaura nen'anga iya ndichiudza kuti ndainge ndiine zvikwereti zvainge zvakandimomotera, ndainge ndichida kuti ange achindibatsira nemari. Saka pandakabvako kumba kwen'anga ndaona sekunge ndainge ndatoshainirwa nemunhu ainge akauya kwandiri achitodawo zvaainge achida. Ndikamuudza kuti ndainge ndisingakwanise kuzviita because zvainge zvisingabvumirwi nemutemo. Mukoma, zvinoita Satani. So kana ava kukuda kukingdom kwake, sezvisinei motikari yangu yakatomboita right. Motikari yaita right, yaiva nekamwe kasound kayainge ichiproducer so, but it was not something that was serious. Saka ndakaenda nefriend yangu iye achidriver yake motikari, ndichidriver yangu Range Rover. Saka tasvika kwamakanika takasiya motikari, ndikati ndava kumbomanyira kubasa, ndichazodzoka ndichitora motikari yangu later on kana ndabva kubasa. Saka ndasiya motikari, makanikawo akabva achizopa spanner boy wake kuti ange achizonoita road test. Aita road test kudaro akabva achizoita accident mukoma apa ainge asina kana license. Motikari yangu yakabva yabatwa nemapurisa. ZvemuZimbabwe munongozviziva kuti kubata kwavainge vaita motikari yangu vainge votongoda havo chioko muhomwe. Saka ndainge ndava desperate. Kwava kuenda zvekare ndikanokwereta mari yakawanda chaizvo because munhu wacho ainge atsikwa futi nemotikari, umwe pedestrian uyo waakatsika mushure mekunge azama kunzvenga imwe motikari yaakadhuma futi. Vainge vachida mari. Amai ivavo vainge vatori muchipatara, mhuri yacho ichitopopota zvisingaiti, vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichivabhadhara. Makanikawo ainge atoriwo munhu wandaitoziva kuti ainge asitorinawo kana mari. Saka ndakazokwereta zvekare dzimwe mari kwava kubva ndachizobudisa mukomana uya mujeri kuti motikari yangu inge ichizokwanisa kubuda mumaoko emapurisa. Saka zvinhu zvainge zvandimomotera. Ndakadzokera kun'anga ndichichema, literally I was crying mukoma. N'anga iya yakabva yandiudza kuti yainge ichikwanisa kuti inge ichindipa mari $15,000 painge pachidiwa moyo wemunhu uyo anenge afa achiri mudiki nemakidneys ake. Munhu iyeye kana ari musikana for the better, ndobva ndapiwa $15,000 yangu. Ndakabva ndachizotanga kusabhotwa maoperation nekuti ndakaudzwa kuti ndaitofanira kuti ndinge ndichitouraya ari munhu. Saka ndaitoita sabotage paoperation yemunhu anenge auya anenge aine magallstones. Ndaimuisa paanaesthesia ndobva ndachizoita kuti ange achizofa in operation, then ndobva ndachizotaura nevakomana vekumochwari ndaivapa $500 panhengo yavanenge vabvisa pamunhu, then they will stitch it up. Saka pareport ndinongonzi the patient did not make it due to complications. Chitunam chaitongovigwa chakadaro, hama dzisingatozvizivi kuti hama yavo yaenda isina moyo kana kuti hama yavo yaenda isina chiropa. Mukomana che ndakabva ndakwanisa kuita mari yakawanda. Ndakatenga imba muBorodale nemudzimai ndokubva tachizonetsana sezvo ainge ari munhu ainge achiziva zvose izvo zvandainge ndichiita in secret. Akada kundisungisa. Chiporofita chandainge ndakapiwa ndo chakazosakisa kuti ndinge ndichizotiza ndikabva
ndachizouya kuno kuamerica. Ndasvika kuno handina kumira kufamba, ndakamugadzira mudzimai kusvika achizoita chirema, nekuti iye ainge achitoda kutondiona ndavharirwa mujeri. Zviya zvekunzi kama mukoma, kwandiri kama ndakaona kuti haishandi. Ndauya kunoku ndakaroora mudzimai wangu, she is a doctor, murungu, tikakwanisa kuzoita vana vedu. Nditori nevana kunoku uye zvekare nevana vandakasiya kuZimbabwe, asi chazoita kuti ndinge ndichiuya panapa, nyaya iyi yakaitika muna January iro rino gore. Ndine mwana wangu uyo ari kuZimbabwe akaita accident isinganzwisisiki. Paakataura neni pafoni akati, dedi, zvinhu zvandakaona ndichidhiraivha, ndakaona munhu uyo ainge akamira pakati peroad, but aita sekunge ainge akapfeka gauni remuchipatara. Ndava kuda kunoswedera nepaainge amire, ndo pandakaona achizvivhura dumbu rake akatanga kudya matumbu ake, ndokubva atoita accident. Saka ndakangoita sekunge pasina kana zvandinoziva, but deep down mumwoyo ndakatoziva kuti zviya zvandakamboita iro riya gore riya pandainge ndichitengesa maparts evanhu ndinenge ndava kupfukirwa. Ndichazokupai maupdates. Ndiri kufanira kuti ndige ndichiuyako kuAfrica ikoko ndinge ndichimbodzifambira nyaya dzacho. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vari kuAmerica. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndaitengesa mabody parts $15,000. Hanzi ndo zvakandibatsira izvozvo, nekuti ndainge ndiine maproblems asingaperi. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kwandiri ndakaona kuti kama haishandi, nekuti mudzimai wavo kunyangwe ainamata zvinenge achida kuti vange vachizosungwa, but hanzi hazvina kana kumboshanda. Let us speak with him in the comment section, uye zvekare nekulaika video rino. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakabirwa $27,000 mushure mekunge ndatenga stand muHarare. Izvi zvakaitika muna 2023. Zimbabwe yakandigura kunorira. Ndakanzi kana tikangokuona wadzoka kunoku kuZim tiri kuzokuisa 6 feet underground. Mukomanashi, true fact, zvinhu zvakatoitika kwandiri, nekuti ndakatenga stand iyi muHarare, but ndakaitengeserwa nevazukuru veumwe politician wandisingadi kana kutaura nezita rake. It even reached a point whereby ndakazototora vamwe vanasisi vamwe kutaura kudai vari kuBotswana, nekuti vainge vongogara vachingoona dzimwe motikari dzaivateverera, dzimwe motikari dzinenge dzisina manumber plates. Mwari dai mari pawo mari yangu iyo yandakaburitsira ziya ndichishandira, uye zvekare dai maita kuti vange vachitevererwa nemweya yengozi vazukuru vemurume iye wandisingadi kutaura hangu nezita rake. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai. Nemurume wangu takataura mushure mekunge taona mavideos akati wandei evanhu avo vari kuita go kuZim vachizonoita maprojects ikoko. Saka tainge tongogara tiri pamaYouTube tichitsvakawo nzira nemabusiness ideas ekuti tinge tichizoenda kumba tobva tanoita mabusiness iwawo. Saka takabva tachizosanganawo neumwewo uyo ainge achiti ainge akanzwa kuti just outside of Harare, about 11 kilometers out of Harare, painge paine plot rainge riri prazi, but it had been subdivided into small plots, but still very big for my projects. Tainge tichida kuzoita zvekupfuwa nguruve nehuku, togara zvedu a village lifestyle. Tainge tichitoti kana tadzokera kuZim tinoda kuzototanga yeduwo production yeYouTube tichiratidza vanhu izvo zvatinenge tichiita tiri paground. Saka takabva tachizosangana naye mukomana wacho mukuru
uyo akati iye muzukuru weumwe mukuru politician, saka akati stand yainge ine matitle deeds and everything. Saka nekuda kwekuti tainge tine ushungu dzekuti tinge tichizorelocate back to Zim, we then flew to Zimbabwe. Ndobva tanosangana naye. Apa takasangana navo vakomana ava, they were very jovial and ivo vakatotisimbisa vakatiudza kuti zvinoita. Saka takazoburitsa $27,000 mari mukomanashi, imwe yemabonus, imwe yezvikwereti nemari dzatainge takachengeta for nearly 10 years. Saka takabva tapiwa magwaro ainge atori nezvidhindo zvaitoratidzika zviri zvechokwadi. Takabva tachizotanga kuvaka wall muna December of 2023 tichiti tinoda kuti zvinge zvichizoita pamba pedu pange pachizoratidzika. Tikati tinotanga nekuvaka jurahall, then tobva tachizotsvaka umwe mushandi because already kuPrazi tainge takaisa sekuru mwana wehanzvadzi yaamai ndo vainge vachigarako. Saka basa racho takaona sekunge rainge rava kuvaremera, tikabva tatitotsvaka zvekare umwe mushandi. Ko taigozivei mukoma, upenyu hwakazoshanduka apo patakazongonzwa sekuru vofona. This was late 2024 apo patakanzwa sekuru vava kufona vachiti kuno kuvazukuru council yakasvika ichiti apa patigere mastendi awa ari pawetland uye zvekare hapana permit rakambobudapo. Ndakaedza kuti ndige ndichifonera vazukuru vaya, namba dzavo dzainge dzisingashandi. Mumwe wavo akandeti paWhatsApp, moms, imimi munofanira kuti munge muchitouya kunoku, but zvainge zviine karafu mukati. Saka chakandishamisa ndechekuti akazoti apedza kutitumidzira voice note rainge rakareba kwazvo achitsanangura, akabva ati vanhu veCCC magara munonetsa. Ndopatakabva taziva kuti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka. Saka mukoma takabva tachizodzokera kuZim, tauyako kumusha tichiti zvimwe kuda taikwanisa kuti tinge tichizotaurirana navo kana zvichiita votipa hedu pamwe, nekuti tainge tava kutozviziva kuti maland baron. Tikati sezvo vari maland baron vochingotitsvakira zvedu kumwe kwekuti tinozongoita maprojects, because tainge totoziva kutoti sezvo zvainge zviine politics mukati taisakwanisa kuzodzoserwa mari dzedu. Saka tadzokera kuZim mukoma, that was when we were threatened. Takangoti tichabuda muairport, motikari yedu yakablokwa neimwe motikari yainge isina manumber plates. Murume iyeye akangosimudza middle finger, zviya zvekutongoti FU, ndokubva atodriver motikari yake akaenda. Ainge aine Hilux yainge iri yeblack. Tikati what is the meaning of all of this? Tichinosvika kumba kwavatete mukoma, pakabva pasvika mapurisa vakati vainge vachida kusecha mabhegi edu, hameno kuti vainge vaudzwa nani kuti tainge tabva kuUK. Vakasecha mabhegi vakatanga kutibvunza mimwe mibvunzo yakasiyana-siyana kuti tainge tiri veCCC here, tainge tichishanda nemahuman rights organization here, tainge tiine mamicrophone awo atainge takawandisa here, or were we recording them in secret during the interrogation. Mukomana chitakagariswa pasi, including vatete nemurume wavo nevana, tainge tiri mudining. Takaita zvekugariswa pasi, tikazogumisidzira taita zvekupfugamiswa, takabata kugodzi tichinzi tainge tiri vatengesi vainge vauya kuzoshora nyika nekutora mavideos. Zvinhu zvainge zvichitaurwa ipapo zvainge zvisingatombomeki kana sense. Mangwana acho makuseni there was a loud knock on the door. Saka patakabuda panze hatina kana munhu watakamboona, ende munhu uyu akanoka roundabout kuma 5:30 makuseni akaita zvekubhenga door, ndokubva atongotiza. Hatina kana munhu watakaona. Mamwe manext door akatomuka, asi vana vatete vakatya kuti vange vachivaudza kuti what had happened. Vakangoti zvimwe kuda imbavha. Then later on in the day
pamba paingosvika vanhu vakasiyana-siyana, umwe achiti tiri kutengesa chakati, but unyatsokuona kuti munhu uyu ari kuti anotengesa vim but akatopfeka suit, bhutsu yakatopolishiwa. What is going on here? Ndo patakabva tatoziva kuti zvinhu izvi zvainge zvatova nepolitics mukati, ndobva tachizodzoka kunoku kuUK. Tasiya hama dzatakasiyako kuZimbabwe, they were still being threatened zvakadaro kuti tisazoenda kucourt. Mukomanashe ndinongoti kune avo vose vachange vakateerera chirongwa chino, please do not buy land muZimbabwe kana uchida kunyura, unless kana watoita zvokutoenda maybe kucancel kwacho wotanga wanobvunza kuti nhai land iyi yandiri kuda kutenga irimo musystem here kana kuti kwete, because mari takatobhadhara $27,000 and the way that we were being threatened, vanhu ivavo vaikwanisa kana kutotiuraya, then vobva vatonotikanda wherever kana muacid. Takazotoita kutoti vamwe veukama vange vachizotouya kunoku kuUK, takamanikidzira kubhadhara maagency vainge vachida mari dzakawanda kuti hama dzimwe dzinge dzichiuya kuno, nekuti they were being threatened. So heartless zvekuti vaenda kuna namurehwa uko kune hama dzemurume wangu vachinofurufusha vanhu ikoko, vachivabvunza kuti mwana wenyu anoita zvematongerwo enyika here. Saka takaona kuti tinokwanisa kuzopinza vanhu busy tikazongosiyana nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi usati watenga stand, chimbotanga waenda kucity council unobvunza kuti stand yandoda kutenga iyi zvakamira sei. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Kumusha kwedu kana wava kuda kufa unoona gudo iri ukangogara wariona nguva yako yekufa inenge yakwana. Zvino iniwo ndakariona gudo, ndiri kutya, ndinongogara ndichinamata dai Mwari vandiparadzira nhume idzi dzerufu. Zita rangu muchanditi Rudo. Ndauya pano ndiine nyaya iyo inogara ichingonetsa mudzinza rekwedu. Dzinza rekwedu idzinza rakakura mukoma, but umwe noumwe ava kungoita mazvake. Ndiri muPentecostal mukoma, but ndakatarisana nenguva yakaoma, ndiri panguva yachimbetu chaiyo, because ipapa kana ndikasatosimba ndinokwanisa kuzongotorwa nenguva. Ndiri kutoda kutoti ndinge ndichitombosvika kumasowe, because mamwe mazope andava kurota so hazvina kana kutombomira zvakanaka. Mumhuri medu tinofa mukoma, vanhu vanofa, kunyange takawanda but tiri kupera. Pane mhepo iyo yakasiyiwa mudzinza. Mhepo iyi yakasiya yasungwa kare kuti munhu wose anofa anoita zvekudyiwa makumbo awa nezvinhu zvaanenge asingaoni, uye zvekare unotanga nekupiwa yambiro nerimwe gudo iro rinonzi ndo raishandiswa nasekuru vedu mukurima kwavainge vachiita. Mushure mekunge sekuru vashayika, gudo iri harina kuzozivikanwa kuti rakaenda nepi, asi parufu rwavo I still remember, ndainge ndichiri hangu mwana mudiki, but gudo iroro rakatoonekwa rainge richitofamba parufu richitochema. Saka mainge muri mugore ra2017 hanzvadzi yangu uyo ainge ari kuno kuUK akaona gudo chairo mukoma, kuseka zvangu namo serugare. Akaona gudo rainge rakagara pamusoro pemotikari yake. Mushure memwedzi mitanhatu akafa neheart attack, but makumbo ake awa akazofa akazara mablisters kuita sekunge ainge akanyikwa makumbo ake mubhodho rainge riine mvura yainge ichibhoila. Saka zvakaitika zvekare baba vangu pavakafa vakaitaura futi nyaya iyoyo, vakati
ndaona gudo, ndiri kuona gudo, vakabva vafa zvekare. Saka tose mudzinza rekwedu vose anofa anotanga aona gudo. Zvino iniwo mukoma mainge muri mugore ra2025 ndainge ndichibva kubasa, wainge huri usiku hii zvezuva iroro zvandakaona. Saka pandakasvika pamba ndakabva ndachizoona kuti painge paine chinhu chainge chakagara papouch pangu. Pakutanga ndakafungidzira kuti it was a stray dog, asi pandakazobatidza malights emotikari kuita zvekuflasha ndakaona kuti rainge riri gudo guru rainge rakatogara richizvikwenya kwenya. Rainge rakanditarisa, harina kana kutiza mukomanashe, rakangonditarisa ndokubva rangonyangarika mudima imomo. Rakati rakagara papouch ipapo rainge richitondidongorera sekunge rainge richitoziva kuti ndainge ndirimo mumotikari. Raidongorera richitozvivhara kumeso kwaro kuitira kuti risazotochwa nechiedza chemalights emotikari. Harina kana kumbotiza. Chakandinetsa mukoma ndechekuti muno muUK hamuna makudo anofamba kudaro. Kubva musi iwoyo muna August hana yangu inongogara ichingorova, uye zvekare ndinogara ndichinzwa sekunge kumashure kwangu kunenge kuine munhu anenge akamirako kumashure, anenge achinditaimira kuti ange achizondidzipa. Izvi ndo zvandinongofila kana ndichifamba kunyange ndakagara. Uye zvekare pane rimwe zuva apo pandakati ndakarara, pandakapepuka mukoma ndakaona mumba mainge muine chiremwa-remwa. Chiremwa-remwa ichi chakabva chamira kubhururuka ndokubva chaenda chikabva chanozvipakira mukona, but chainge chiri mukona mudhuze neceiling chakanditarisa. Handizivi kuti chakazobuda nepi, chakangobhururuka ndokubva chatongonyangarika. Ndiri kugara ndichingonamata everyday kuti Mwari nguva yangu ndinozviziva kuti haisati yakwana. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo nekunamata. Please, zita rangu chairo ndinonzi Rudo. Ndikuda kuti pose pamunenge munamata munge muchindirangarirawo kana munamata. Handisi kuda kuti ndinge ndichifa rufu runorwadza kudaro kuti unofa waputika makumbo ako awa. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo. Hanzi pose patinenge tonamata tinofanira kuti tinge tichizovarangarira. Hanzi zita rangu ndinonzi Rudo. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, please post for me my story. Ndiri kudawo advice. Ndine muroora wangu nemuroora uye zvekare nehanzvadzi yangu nemurume wangu. Taishanda tose parestaurant patichiri kushanda kuno kuCape Town, but very soon ndinokwanisa kubuda muSouth Africa. Saka nemuroora takazotanga kuita musikanzwa. Takangotanga kuita musikanzwa patakatanga kuita zvekunwa doro. Tainge tava kuti kana varungu vakauya kuzonwa doro paya patinenge tichivaseva madrinks, vamwe vaikwanisa kungotikumbira tobva tavapa ivo votipawo mari. So ndo pakabva musikanzwa yedu muroora navatete. Tainge tisisina hunhu tose, ende zvose zvataita in secret, varume vedu vasingazvizivi. Zvino muroora paakadzoka kumba ane mamwe mashoko awo aakataura akandibata kusvika pari nhasi. Ndichitaura nemuroora, nyaya yakandibata mukomanashi ndeyekuti akandiudza kuti ikoko kwaari kumacruise ship ari kuita zvekudanana nevamwe varume ikoko. Vamwe vacho maZimbabweans, vamwe ndeve kunana Nigeria, ende dzimwe nguva anokwanisa kuti paya patinenge tichiti ari kubasa anenge asiri kubasa. Anoti akatomboenda kuGhana nemurume uyo waainge achimbofambidzana naye, and she lied kuti she was still at work. Saka akandiudza nyaya iyi as if we are still friends, tichiri kuita
izvozvo zvisina unhu. So now when I look at my brother, zvinondirwadza mumwoyo kuziva kuti ndo zviri kuita muroora. Ndoita sei? Ndingataura naye sei muroora kuti chisiyana nazvo? Nekuti kana ukaramba uchizviita, I'm going to tell my brother, haazondifumuri here marriage yangu ikaparara, kana kuti ndotanga ndamirira ndaendawo kubasa, kana ndaenda kubasa then ndobva ndachizomuudza kuti handidi kunzwa zvekare achinzi ari kuita zvekufambidzana nevarume ikoko kwaanoshanda. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndaita musikanzwa nemuroora wangu. Let us try to speak with him mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, ukaona vatete vava kubvuma kuita zvinhu zvakadaro nemuroora wavo, chii chinenge chamboitika? Chii chinenge chichimbotora nzvimbo? Hanzi tainge tichigara Cape Town, uko kwatainge tichita zvokushanda parestaurant tichitengesa miviri yedu, tichitengesera varungu vaiva kuzonwa hanzi doro pavainge vachishanda. Ngativabatsirei nemazano mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching. Kana manga musati malaika, please like. Kana kari kekutanga, please hit the subscribe button. I'll be back with another episode.